Jamani, munomba musitombogariga mani. Kojigwa mubani. Serious, makarova boy here mudai. Kutange munakagara pachemba kudaro. Mufana totogaya kutombanakidza ndikamubata ndonyatsoita zvekuti azei naye kudai. Jamani, munhu kana achingokuchita chete zvongoreva kuti hakudezva. Saka tichitongosiyana naye wobva tongoendera kumberi neupenyu. Hapana apa shamani. Izvozvo ndezvako manje mupani. Munhu uyo wende wangu manje. Jamani, hausisina munhu wemunhu ikwezvino shamani. Haiwe zvekunyebera neizvozvo zvizame pane wangu uoni. Ndokupeta mupani. Wangu ukangoona uri one pamunhu chete ziva kuti kudanana nemunhu akashata chaizvo. Nekuti hazvitomboiti chaa kuti unge uri one hazviiti. Bana hauzova kunyanya here we. Shuwa jamani, pane munhu chai pane pane zikombetishen rekutopenga jamani. Mvani mbuheri kati ndiri kutoshaya kuti mukutoita kombetisheni iyi pane munhu akadaro ini mbuheri amanemi. Sauzama kutaura kuti mwana uyo akashata here mvani we. Ukuti chiikwe. I think ndizvo zvandiri kuzama kutaura. Mfani ndiani? Unonzwa shona here? Chifuti. Ndati ndiani anambotipinda ini? Zvagara ungachazongotipinda futi saka zvakangofanana. Jamani, kodai machiona tiri nudu maita sei jamani? Inzwa waka tibvirepo apo uri kusiya mwana chimadorori ipapo ri right herewo. Aiwe, handisi mubereki wake iwe, handiti izvozvo. Mubereki wekuita sei ipapa? Jamani, indiri kuita life yangu, ndisei takadaro cha. Hoo, life yako taura ichazengwakarumurwa nedoro ipapo ndikuvhare nembama. Aiwe, ndozvawafambira kunoku here izvozvo? Kunoku ndandatoya kuzokuona but ndingasiye mwana achida isoye. Ungabva wanditi mwana here amana? Kutadza nei? Ebo, mwana kana sekuru whatever tazvinzwa. Ko munhu wanga onai manheru ndiani kwewo? Iwe, ndandisina munhu mumba iwe. Jamani, kamunhu kanonyeba ikaka. Kuti aseke. Daira kafoni tinzi. Hapana chaanda kunzwa apa. Ndimama vari kutofona vada kutondituma. Iwe. Inda kuenda tozoonana time time. Uyo. Jamani, mwana uyo akatomirirwa izvizvi so. Kuti kudaro here jamani? Ungona chii iwewe? Ngatimuterei mwana uyu jamani. Ebo, ngatibaye. Iwe chienda nekuseri kuti asazotiza waizi. Haiwa uchazondirovesa manje iwe. Kochii futi? Ufune ndinatinasho. Mai wee, saka abva ati chii? Hapana, tapiwa ndiyangotidaira tinzwa. Saka wabva wakata? Instead of kudaira ubva waita kunge ndimutera wako wafona. Da, handinambozvifunga ini. Kusafunga kwako ndokuchazotikuwadzisa manje. Saka pawabuda wabva wati chii? Ndamuti mhonzo ada kundituma saka ndakuenda. Mai wee, saka vana wakuteera paungachiuya kunoku? Takuonai manje. Mai wee. Mazofa manje jamani. Mfana ndokupeta uri kuzvinzwa. Mupete tione. Mai kani? Ndomo muzika wavo watashinga. Vakomana musadaro amana. Ko uri kudeva munhu wangu mfane iwewe? Ingaone zvakanzi hakusina munhu wemunhu ikwezvino amana. Saka wabva wachuza wangu. Zvino manje wafa mubani. Ndapedza newe mubani. Ndakubaya izvo. Asi vanhu vemusadaro imi. Uri kuona chiwewe? Zvemjolo ndakuita wangu.